Pamsore changamire tunudare box number 128 ya 2024. Pakati pa Jubilee plaintiff animangarira chance maravanyika dependent venya address ya chance Stenmo village chief Nembire kuna chance ushedza kudara chief Kandea nemusi 27/4/2024 kuzopindura nyaya kwa manhariwa inoti uya undichenure pamberi pamambo kuti hauchandida tigowane zvatakashanda ndo mhosva yakwa manhara kaindaneta chance mhosva yakwa manhariwa iti kuivhuma here kana kuirapo chakapere mhuri yenyi right gupuro wakapamira kare iwe wakapamira gupuro andidika saka ndizokuti unodzokoro kuti yauraikana zvakatodarika ndidika changamiri mwana wenyu uyu akarambwa nemumwe asi nyaya iri panapa ndokuti muyanga yamira kuti imi changamiri mupatsure zvepamutemo musunungure asi pane nyaya yokuti vanozoda kuti vazogovana zvinhu zvavo zvakashanda vese saka changamiri ambwere changamiri vanodzikisa judgment vachipatsura vaviri kuti amai avarambwa zviri pamutemurume wavo zviva zvokuti ivo vatosununguka kuwanikwawo neanoda zvokuti kana vachibva pano vachibuda pamusuwo apa vanotovadawo vakukumbira mafoni nhamba kuti vavadanane nomurumewo zvakare asunungurwawo nemurayiro kuti iye zvaaramba iye akasunungukawo kutsvaga mukadzi waanoda kana muno vamwewo vasina varume vakasunungukawo kutaura naye chipo nhamba dzake vachitaurirana kuti vazodana nawe vari changamiri vasununguka right iwe zvinhu mukadzi ari kutaura zvinhu zvake unokwanisa rinenda kugovana ambuya akatakura zvimwe zoti chagovana zvangu zvakasarika zvavo zvakaenda azvigovaniwa zozoti zvangu zvinogovaniwa hazvizivi pano kana uchigovana pano zvinonzi zvomukadzi zvinonzi zvomurume andidika izvozvo zvanokuti imi munoenda kufanira megera muchiwirirana kana matadza kuwirirana munozova pamambo mamba vanokupatsurai achikugowanisa kuti ichi ichani ichi ichani ichi ichani anzvangu saipapo ndikukumbirawo handiri mukunzwa kuti vakaita inini handinaenda kutaura zvinhu nokuda kwangu pakatoenda kwadombo une listi here muine aro rinokwanisa kuti sikatikupatanura izvozvi ipaisekitari topasi Vete mundo la parte del mundo. Y central. kuti zvino zvinhu zviripo pature makataura zvakaita sezvemataura ndakataura kicheni newardrobe nemidziyo yangu mabhureti nemapoto nemagumbezi asi mabhureti mamwe ndakavasiya nombacha nehembe dzangu saka pano zviripo zvakadzama zvanoda kuti mumonesana zvandakashanda taureti zvesekera asingata vachinyora kuti zvipi zvamakashanda takatenga motikari takatenga mbudzi motikari 1 mombe mlongani 3 mbudzi mlongani 6 mafertilizer andakashanda ndirakupiwa kana 1 kuzoita ndakashanda kumunda ndakazobva ndakashanda kumunda ndakachaya zvidhina ndakashanda kumunda ndakashira makomba ndakashanda kunesi mangamani munopiwa mari pamakashanda somunhasi andirabvira ndamudzi kuti vachandipa mari Ora di mamma kwezeta injini
Chimichi. injini nemafoni tu ari imwe wani akandipwanyira ndakabata mameseji emukadzi wake ndibva ndipwanyira foni yangu nefoni yangu ndakangati tiri tese ndakapa mukomana tikaungana kuti achandipa mari yangu mafoni yandakapa mukomana haana kundipa mari yangu foni yangu Pinzai. Sapena. Iwe sekere nasaka welinga pano sisi welinga pano zvokuda yekupa mukadzi wako. Ingoti zvese vari kuda asi panyaya yefoni imwe yacho yakutaura nezvayo ayo vakawirirana vega nemunhu wavo. Aiwa ndiri kubvunza kuti panozvavataura kana zvese kudai vaikoda zvese ngavavatori ndiri kubvunza kuda kuti mugovane nati panozvavataura iwo somurume makashanda mese ukuda kwako zvikuno zvipi. Ini zvandikutaura ndezvekuti handina kana chandiri kudai ana vachizvichida ngavaya vazvitore zvese kana motikari chero chauri kuda baba pachipa. Mune vana vangani? Nomukadzi uyu vana vari kutoka vari kumba kumudzimai. Iwewe ka tinoda kuti usununguke kuti vana vachengetwe ndizvo. Saka kuda kuti kuchengetwa kwevana kunoda kuti muwirirane. Ichokwadi kuti unoti aiwa zvisingavayatori but zvinoda kuti zvinhu uite muchiwirirana. Madzimai ichitorebhozi isusu toda kuti iwe ushandire vana vako haisi kodzero yevavo kuti vashandire vana. Iwe unofanira kushandira vana. Saka unofanira kusara nezvinoshanda zvacho kuti ushandire vana. Kana sikuramba kwakaita vanonozororwa zvinhu zvakushandiswa munhu avaroorani vana vakusara ivo vasara usina chinhu. Saka mambo ndisaka ubvunza kuti vanoda kubhalansa kuti ichiwe chipawo ichiitesawo ichichi. Saka ukaita zvokurama manje pamberi pemama. Asi dai wakangwara waiti mambo ndibatsirai ndiwana chii pamberi peiwo muchiwapawo zvinobvunza. Ndinoziita zvokurama asi ndinotaura kuti ndikwanise kuti ndindoda ichi kutaura kuti chavari kukwanisa chavari kunzwa kuti ndo chavari kuda ngavai vatori vasiye zvavasiri kuda kama muchitiudzira kuti zvandinoti tiverengere ndogona kuti nini ngavasiye mota ivo vachii vatakure mira tivesekretari kuti pane chinechi mota yachanzi yakakura sena mama zvinhu zviri panapa pasi pafamily car orai motokari imwe chete mombe 3 mbudzi 6 ngoro imwe chete mafertilizer 12 bags takatenga mapaketi eseed yefoja manga 2 takavaka imba injini water pump imwe chete ndiri kuda kubhadharwa kushanda kwatakaita kunesi kumhanya zvidhina kuvaka bhani kusvika kushanda mumunda ndiri kuda kubhadharwa mafoni angu 2 ukaemashure motokari ndeyababa ane baba mombe 3 uda kwabangani asoro mombe 3 mbiri ndidzakauya ndakatodzira kare isuzoti imwe yacho ndikaitengesa ndichifambira nyaya dzo imwe ofisandapagda sei dzandakaendesa uyu hapasina mombe asina mombe amboyanza hapasina mombe ane zvakavarora mbudzi 6 uda kwabangani ambudzi 6 ini mbudzi dzimwe 2 ndikadzishaya ngokutora isi ndikashaya ndiwani yatore padzanga dzichipota kuti urayo kuti zimazingatokoyo munyama dzakasara ngani mbakune ukadzashaya zviziva here kuti iwo mbudzi dzisi ukadzishaya iwo nezvawandii vana ndovakatouya kutsvaka mvura vakatoishaya sorry patudza uda kupatsura sei ndakati ibatsirane iwewe pazvinhu zvako zvauri kutaura zvakanyorwa apa hapana chinhu chiripo vozivo waona kuti nyaya yaenda kudaro ndobwabvisa mombe kuenda kuatedzana kusisina nyararai nyararai
Saka makaro. Saka pari zvine zvakuna chizvona. Iwe nengi. Iwe Maravanyi. Zvinonzi chaizvo zvinhu zvingabatsire mhuri yako kwairi hapana. Zvonzona. Unokwanisa mota yako inotengeseke? Tengeseke. Saka ambuya aipasa kuwana munhu zvakana anoda kutenga chitata gearbox. Right. Saka kana waitengesa mota iyo unotarisira kuti mudzimai umupo mari. Correct. Saizvozvi pari zvine zviwo wakabvisa mombe wakaendesa kwatezvara wakarora mudzimai then mombe motokari yakafa mafetiraiza mashandisa zvakanaka munda menye harisi dambudziko. Saka pari zvine zvine kutaura kuti mudzimai kuti please vanhu vaMwari ini ndakamboda kupawo chidai kana uchinzwa zvoiwana. Hakuna kachiri. Moto yacho kayo. Imamwe hakuna shaka mari kushanda kwambairi bhozi wetu takutokuti kana maybe kana wapoa bhozi hausina chinobatika hakuna chinobhadharika mukwadzi waoneka plus pangachida kuti mambo mobva maparura afuti panhongoni ndipo kuti mombe dzakaenda shuwa handiti iwe wakazorora mushure monguti wakazoendesa mombe waona kuti wane nyaya but tiri kudzidzorera pa3 pamombe 3 uri kumupa mombe ngani then tovhaliwa mari yacho unofanira kumupa mari yacho imombe dzodzo dzauda kumupa kuendesa kwatezvara ikodzero yako haisi kodzero yemukadzi waitofanira kugara wakatongoendesa kudhara uyu mukadzi mombe dzake pari zvino dzichingorekuti iwo uri kutarisa kumupa mombe ngani muse munhu ane vana toisa mari yacho toisa mari right mambo ari kuti memopiwa mombe 1 manzo mombe 1 yamambo inoenda 300 uri kuzvinzwa here kuzvinzwa here Sonzona right sisi padare harichaikwanisa kumira kuti tichiti chinhu chanhengwe zvizhinji zvakatoparadzwa motokari handiti yakafa ngwendere ukuti haugadzirisika saka mbudzi ingani udzosara mbudzi ndizomukazima akunyamboti mbudzi dziri kwa 6 varikunyamboti 2 vanodzidzira nemutora dzese dziriko dzachemutori right zvotoita abuya endai munopiwa zvinhu zvamune zvese zviri kumba nditi asi mapiwa zvinhu izvo zvinenge zvisina kuzowanika tosangana nazvo musi wa 16 ndokuti zvinhu zvakashanda nomunhu uyu kana atiya ndiri kuzvida kana usina kumupa ingozi wanzwa chakashanda kazvinyumitira ingozi saka tinoita kuti isisuka mambo kazvipatsureka tibvise ngozi iripo ngozi novana inenge iri ngozi ukagara nazvo zvinhu zvacho kana kuti yanonomukadzi wako wazorora pamusoro ini saka ndataura kuti zvese zviri kumba zvakashanda zvese chumbabu dzake 6 dziripo chumbabu 6 nombe 1 ndodziwana kuti kombi dzacho kauna kurima here mafetiraiza ndizvo yamukarima mese iwe shamari
akona kupazamisa dare musoro. Dare rakubvunza kuti pamombe nhatu uda kumupangani ichinjwe kuita mari wakohwa utaura nemukadzi wako umupa mari iyoyo. Tikunzwanaka mota watinoda kutanga ndaigadzirisa dare rakuteerera vatinoda kuramba ukaoma kuti ngayatore zvese nezvisiku wati zvese avo vakati mbudzi 6 ukati hapana chiripo kuda kuti dare ritore direction chirega yaise mingatiti nozvisipo zvacho zviri kunzi iye kana akazviparadza uyo asipo tokuti achizvipatara unoandika uye wotizvitsvaga kuzvitenga ochipa mukadzi wake nokuti iye ndakazviparadza kuti dare ritsemure uzande wemombe kutsemurira uzande iwewe panosara nemombe 1 pamombe dzese dzodzega unofana kutopa mukadzi 2 ndiye akuchengeta vana isi mambo havadi kuti vana vasafa chaipa chete tembo zvine wako chachipi yoda kutobatsirwa namambo amai ava vanakisa mari chete zvavangu vachida dai vakawaisa mari yelebha mari yechida aiwa dare rinovabatsira nosaka mambo achitoziva iva mambo ezvanditoona kuvakadzivaandoziva kuti munhu anotova mari yakati mombe ngani 2 mupiwo mbudzi ngani raindiende pamombe 6 andiriga ndova nevana mombe kunofana kuenda 2 kumukadzi mbudzi 6 $600 kana iri mari gozi mbudzi muriwo umukadzi mbudzi mbiri $70 35 kana iri mari adiki right ngoro ngaisare pamwe pamwe ndeapapa right mafetiraiza 12 akashandiswa kuti ndo yakashanda iye achizoshanda ndeakaiswa mumunda takatenga mapeki 2 eCD4 zviri mumunda kaita takavakaimba imba mushowo murume iwombe ndio $80 mwa 2009 tawana 1000 marizi 1130 anditeka wanzwe zvitina zviripo hazvinakana takakanya tina 5 pa$7,000 saka muti nini ndobhadha $70 kuwanini pano ndakaita Jina maichaira musha wake uyu handizvo zvakachairwa musha wako here akashanda ari kuda mari $70 kuzvidhina isisiwo wakupikisana namambo asi iwo wataura zvakanaka kuna mambo manga muri 5 nani uwe mukadzi uyu haanini iwo murume wake uyu haamangarira vanhu vaviri waitomushandisa mukadzi pazvinhu zvako uitese right zvotoita general payava ndopayava tiite zvinopera tinodoka dzakare dzanhasi dzachasati tombodzitanga shamwari uyu munhu ndiwakatomuramba haana kubvanuita vanhu ozanga achitokudawo saka iva ndinoona kuti hauchagona kudanana naye saka vanetotoiti 1130 unakakusandika towakai
Pinda kwangu ndatenetwa kuti manje ndasvika kuyo ndakanzi natezvara mwana wako asiye inyaya yezana kuringopera iko akakokwana chese kunyika wega gore rino gore rapera mafuta mumushevo inogona kuti yatopera tatopedza